Hello viewers, welcome back from maCitzens. Pano batiri kupakurirai nhau dzakasiyana-siyana. Maupdates ezviri kutiranzwa kumatumana enyika nedzimwe nyika dzakatikomberedza. Kasi tinofunga tese tiri kuona kuti nyika dzemuAfrica dzakati wandei gore rineri dzaita maelections adzo kusanganisira Zimbabwe neLiberia. Asi taona zvakare kuti muAfrica kana munyika dzemuAfrica pari kuita dambudziko especially panguva yemaelections nokuda kwokuti mapresident anenge aripo kana vatungamiriri vanenge vari vachadi kushandisa utongi wejekerere kuti sarudzi dzinge dzichiva free and fair uyezve dzinge dzichimita ma standards esadak nokudaro tiri kuona kuti ma main opposition party ekunyika dzakasiyana siyana especially South Africa especially nyika dziri muno muAfrica tiri kuona kuti dzinozoita end up dzakuratidzira dzinoita futi end up dzakukomita cool dzinoita end up munyika ma makuita noise the likes zvatakaona zvakaitika kugabon magabonizi akakomita kuu nokuda kwokuti president vaiva kuikoko vakanzi kana vakanenerwa kunzi vakange variga maelections vainzi vaalibongo avo vatakazoona vakaitwa kana vakashandisirwa house arrest kuti vabviswe pachigaro uyezve takaona zvekuti Liberia some weeks ago kana kuti a week ago yakange ine maelections ayo asi Liberia yakarekomendwa nesadak pa first report kuti yakaita maelections ayo zviri free and fair hapana mamistakes akaitika but nawo yaenda kubatirai panapa inhau iri kutora nzvimbo kumozambique nhau yanetsa yashungurudza uyezve nhengo dzesadak iri kuitika kumozambique guys as we all know kuti musi 11 october mozambique yakaita maelections asi takaona kuti maelections awa amusa mutauro kubva musi wa 11 up to now the main opposition party yekuMozambique vari kuratidzira each and every day vasumuka nowandu hwavo vachiratidzira vachinenera kuti maelections akaregiwa aana anga asiri fair nokudaro tiri kuona kuti vari kuratidzira zvakasimba asi takaona kuti 3 days ago vakambozama futi kupinda mugwagwa asi matiegas akambozama kukandwa futi dzichiridzwa asi vakaramba vakashinga vakaramba vakamira up to now amene kuti zvinhu zvichazopera se tichangoramba tichiku update yekuti Mozambique yaita sei that's why vanhu vakawanda vakuprotesta vanhu vakawanda vava kuda sarudzo dzejekerere vanhu vakawanda vakuda kutongiwa jekerere nokuda kuti vari kuti vari kutyorerwa kodzero dzavo havasiri kutambirwa zvichemo zvavo senyika nokudaro ndosaka vachisumuka nowandu hwavo kuti varatidzire munyika iyi guys ndisingadi kupedzera nguva ndinoti muzvionerewo pa this video muzonza zvamunofunga mucomment section asi kana chiri first time yekuti here feel free to subscribe on my channel subscribe mahara zvinobetsera channel yangu ikure and also don't forget to like and turn on the notification bell so that when we upload another new video you will be notified till next time it's goodbye. That's a snake. Snake.